Happy New Year, mama. Eh, hey, happy new year. Saka, this new year, tukuite. Kuite? Unoreve? Like, vamwe pa new year, vari kubraya, vamwe vari kuenda kuma movie. Yee, mama, ee, vamwe vari kuite kuma party. Saka, inini ndanchifunga. Kuti tite, brai. Inombonya so famba sei iyo brai acho. Asitombonezi, ndongo kumbira brai stint, kumbakuwa na sisku kwe kwe. Then, totinga ma pork chops. Totinga sausage, the bruvos rare, to plus chicken foot. Oh, ah, manjin dangantine a better idea. Better idea? Inokunda bry. Inotokunda bry. Enonopeka boots at the end. Ah. A few moments later. Yeah, the pizza mom. Yeah, chitora Bible rago tiende church. Church? Kune? Ha? Kune ma 40 days. Imi munongo funga zvekukodya pese pese. Kokumbofungawo zvekumbodyawo zvepamweya. Eh? Zvekumbogara.